W-A-S-P-E, WASP. Awakayenda ndaifunga uchadzoka zvaiwa mupfungwa dzangu nehana dzangove ndangariro pamwe ndini ndakakanganisawo ndaiti ndawana chandingaraidza inini mwana ndawana chandivaraidza asiri hama ndawana chandinyararidza inini mwana ndawana chandivaraidza asiri hama Somebody pamwe ndi satani cause baby wakamuka wachinja patani kundisiya wakandisunga nengetani waifunga kuda kundichinja kunge fashani wakandimisira wangu mukana kundibaya pakati pehana ndaifunga tichachembedzana ndaitona uri mai vevana vaiti ndawana chandinyararidza inini mwana ndawana chandivaraidza asiri hama ndawana chandinyararidza inini mwana ndawana chandivaraidza asiri hama akazoenda nemumwe akandisiya ndiri murima asi ndiye aivimbisa kuti ini afe andisiya ndaimiramira wani kuita zvaunoda ndichipinda pamawani ndichiti ndawana wandinoda andiyaniko wachanditi hani ndaiti ndawana chandinyararidza inini mwana ndawana chandivaraidza asiri hama ndawana chandinyararidza inini mwana ndawana chandivaraidza asiri hama Somebody pamwe ndi satani cause baby wakamuka wachinja patani kundisiya wakandisunga nengetani waifunga kuda kundichinja kunge fashani ndaimiramira wani kuita zvaunoda ndichipinda pamawani ndichiti ndawana wandinoda andiyaniko wachanditi hani ndaiti ndawana chandinyararidza inini mwana ndawana chandivaraidza asiri hama ndawana chandinyararidza inini mwana ndawana chandivaraidza asiri hama ndaiti ndawana chandinyararidza inini mwana ndawana chandivaraidza asiri hama ndawana chandinyararidza inini mwana ndawana chandivaraidza asiri hama Johnny.